Ini ndiri kutsvagawo mazano kubva kune ruzhinji rweZimbabwe. Ini ndiri last born mumhuri medu, saka ndini ndakasiyiwa pamusha kuitira kuti musha usasara uri dongo. Asi chinondinetsa ndechekuti mumhuri medu ndini ndega ndinomisa dzimba dzichiparara. Saka izvezvi ndine mukadzi wandava naye wechi4, iyewo anopinda masowe. Takasangana muno muJoni. Already takavakisa 3 rooms pamusha pedu, but dambudziko mwana aramba kubuda. Pamamarriage angu ose hapana mwana akakwanisa kubuda, so uyu mudzimai wangu wandinaye ndakwanisawo kugara naye nekuda kweminamato kumashure kwose uku ndaiti kana ndikawana mukadzi. Amai vangu vaibva vati ingomwa, haazvari. Nyangwe pane uyu pandakavazivisa kuti kuno ndava nemudzimai, vakati usachapeputswa nemvana dzeJoni. Nanhasi havataudzani neni. Vana mukoma ndakavaudza tsanangudzo dzandakapiwa kumasowe, but vakaramba kuti ndizoita zambara pamusha. Sezvo ndiri ni last born, vakati handingatongi musha kuti ndibve zvekare, vanoramba futi. Ivo vagere nemhuri dzavo, asi ini ndiri kungotatarika nesango. Mukadzi wandiinaye akambobatsirwa nevamwe madzimai, mimba ikabatira, but vakangoti zviri mumusha wemurume wenyu zvikukutu. Hanzi ini ndaita mutete, asi dai hama dzemurume wenyu dzanzwira ropa risina mhaka tsitsi. Mimba iyoyo yakangoparara zvikabva zvangovharana. Mukadzi waari kuti ngatitame tibve pamusha. Vana amai vangu vari kuti ukatama pamusha tobva tacheka ukama. Please ndipewo mazano hama dzangu. Nyaya dzangu dzakawandisa chaizvo, nhasi ndombogumira pano. Ndibatsirewo hama dzangu. Thanks kune vachabatsira panyaya iyi.